Mutambo uya watsuka ropa manje muri yeZimbabwe. Comrade Geza vazofunga kupindura vakomana vechidiki ana Daniel Garwe zvakanzi zvoni vakomana zvamuri kutaura zvekuti isusu mapapi muchitita tukutu isusu merai muone zvenyu muchanyatsodzikama manje takupfekedzai masaga. Nyaya iyi iri kuramba ichiita serious. Ndakada kuitarisa inini muri yeZimbabwe kwayave iko zvinezvi because tikada kutaza payakatangira ka vanhu vachuka vanotanga vachingotaura sekutamba so ubvaona kuti varamba vachiita pressure ikuramba ichingouya because umwe naumwe anenge ane zvaakatemba zvakafanana nekuti ukaona kamwana kadiki kachitodedzera kuti iwewo ndirowe kachikuchallenge kakamira pakamira chiboziva kuti panenge pane something chinenge chichiitika. Saka ndo zvimwe zvinhu zviri kuitaurika kana zviri kuitika paposition panapa kusazoziva kuti manje ana Comrade Garwa vanga vatumwa kuti vataure izvozvo because pavanenge vakatsika pachoka vari kuda kunetsa nemunhu kuti ari kutochallenge mukuru wavo wacho vari kuita bootlicking every day and avana Geza avana kana chinhu one chavari kutya. Situation iyoyi kai inoda kuti imimi mukaona vachinetsana kudai so mumbonyatsogara pasi so muchinyatsotarisa ende ndopa muchanyatsoziva kuti aiwa ana nhingi vanotyisa ana nhingi havatyisi because something zvinenge zvakutoitika ipapa maovetereni havana nguva yekutamba ende madharaiwa akatopa musoro ende havatotyi zveshuwa ndosaka maona vanga kanyatsotarisa zvikanzi wakatitarisa face dzedu isusu toita kunge vanhu vanotya here isusu. Chatiri kuda kuti tiedze kuti tiburitse chakanaka chete chichinakira nyika yedu nevanhu vedu vese muno muZimbabwe. Regai ndimboisa ndichidaiso president vedu varipo Mnangagwa vane simba chairo rekuti nhasi chai vakati maprisoners ese vakabira vanhu zvinhu zvavo vakaita zvipi zvakasiyana vari kumajeri vabude mujeri nhasi chai vanotoswera vabuda mujeri simba racho vanaro. Dai pasina hatred yatinoitira mupolitics umu hapana chingambovatadzisa chaizvo nhasi kuti vatizo onai nemamiriro azvaita vachamisa hatisi kuda kuira nyoka negavi panapa. Zimbabwe ndiyo iyi umbotungamira iwe kusvika 2028 timboonozva unoita maonaka then tozoenda kumaelections vanhu vamboonawo zvaunoita iwe. Zvinoita zvinodai izvi zvangofanana nekutamba bhora kudai izvi munenge muchitamba bhora ana matimu maviri handitika vachinwisa kwavo iwe ukapirwa bhora iwe ukanga uinaro ndiwo unozivawo kupira haunzi pira nhingi iwe ndiwo unotozivawo kuripira naika. Saka in the sense yekuti uda kupira wako iwe romva ragamwa nemumwe weimwe timu bhora iro rinomira kutambwa here rinogoramba richitambwa kusvika zvai timu inenge yakundwa inenge yangokundwa. Saka ndandichifunga kuti nini president hapana vanotogona kutozobuda mbiri chaiyo pasi rino rese zvazvamboitwa kumwe kwese kunzi mazona zvazoitwa kuZimbabwe kuya nhingi ruling party yatopa nhingi power kuopposition. Murona tikatotanga zvimwe zvinhu zvinezviri kunaivo manje vachamisa vanenge vapiwa kuti vachange vachitangawo nepapi semunhu nokuti pamwe vane maitiro anenge achida kuti vaite mazonaka nekuti zvazvinoita kutungamirika hunosiyana pamafungiro. Tinoiti tichifunga kuti vachinge vapinde vakananga namaringe nekuti nyika yedu kuti ibudirire chaizvo pavainapo ipapo ndo patichifunga kuti vaite ipapapo then imbiri inotobuda zvakanaka chaizvo kwavari vese vari tu iyo vachamisa navapresident vaMnangagwa kunzi mavaonaka vanhu vaya zvavazoita zvinotozoshamisawo pasi rino rese maonaka kuti ruling party hanzi yapa kuopposition kuti vamboona kuti nyika yavo yafamba sei. Kungotaurawo zvedu ipfungwa yatinayo inga kunomboinzi kune dzimwe nyika unotonzwa kuitwa inonzi reconciliation chinhu chinongodiwa so kungoregererana and so forth and so on. Vachamisa vapiwa kusvika 2028 kuzoendwa kumaelections. Maelections anoburisa marika but apa vakangonzi
ndakupa ndini president ndini ndakupa tisingatozozive zvedu kuZANU-PF ndokunzi havangatozonzi hanzi watengesa nyambisirwa hapana kutengesa waunenge wambeta chatiri kuda nechekuda kuti nyika yedu ifambire mberi chiite zvakanaka-naka. Manzwi angu ndakataura kare ndikati nyaya dzecorruption tingataura tikadini asi kana mava kuda kudzitaura deeply and publicly and face to face and reality to the people that do the corruption, you have to get a good plan. Munofana kunge mune plan, a strong plan yokudhila nezvinhu zviri kuitwa nevazukuru nevana neshamwari dzaMunangagwa. Now it comes to be a culture corruption. Saka how ndakataura chero ndaigara ndichitaura kuti parume kuti mubvise vanhu ava munofanira kunge mune strategy iri strong and ne support iri strong, because kana mukasaidaro mwanonyora kana kuti vamwe vanonyora. And izvozvi zvindiri kunzwa uchidziwewe wakanga wakabirwa muchini yako, midziyo yako haina kubiwa navanhu vasingazivi. Vanhu vakatokubira kuleni, vanhu veZANU-PF vanototumwa. Imwe muno muSouth Africa mune vanhu vari kutoshanda neZANU-PF kutsvaka iwe nevamwe vako vari kuita zve-social media vachipublisha story iri kuitwa naMunangagwa neZANU-PF. Zvizive izvozvo ende ichokwadi ichocho. Saka varume kupaka ipapo Ndarageza pakamuipira namaovheti mazhinji pakamuipira. Chiwenga zvaakanga aita acting president ari powerful. The very first day akauya nespeech iyoyo dai asina kutombomirira zvokuti pafuneral akangotaura kuti 2030 no, baba vaMunangagwa garai ikoko, kwamakagara ikoko garai ikoko. Kustopa nonsense vaifanira kudero vachiataka panongoimba vanhu vari against naMunangagwa, vari against naiye vanosapota Munangagwa vakachitova ipapo vachitorova vachivabvisa. Manje ivo ndo vakudanwa kunzi vana Bhoki